Good afternoon, fellow Zimbabweans. It's yours truly, Blessed Rune Sugeza, Comrade Bombshell. Today, 1st of July 2025, is a very special... Muri Zimbabwe, Comrade Bombshell Geza mavanzwa aiwa Bombshell Geza adzoka manje. Vanhu vakanga vari vadanzwa kuti Bombshell Geza what's really going on. Vamwe vachibotara kuti aiwa akapuwa mota nemari, vamwe vati ari kurwara, vamwe vati zvakasiyana-siyana. But now we want to hear from the horse's mouth. Bombshell Geza has landed. 8:30 munhu wese takananga pachannel ya Bombshell Geza. Vane vachida link, just click share, you will find it direct. Aiwa link ra Bombshell Geza. Tudze mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa zvamakamirira panguva ino Bombshell Geza takamirira chida kunzwa zvari kuya panguva ino vachipenengura vachiudza mwana wese wenyika yeZimbabwe. Bhera comment section medu mbotidza mafunguro enyu. Musana subscribe, like and turn on the bell icon.